Yes, kuimba ndinokwanisa kuimba like nguva yandakabva kwaTedious, takaita takaita band rainzi Ngwena Yanga, kwandati kune masongo andakamboitawo angu akafanana naTendai Makore, chakuti chakuti, ndini ndaimba ipapo, ndini ndaimba ipapo kwaBaba Shero. Baba Shero semunhu anogona kuridza magitari ese, pane pamwe imwe song vanogona kufeela kunzwa kuti vada kuridza lead. Yes, vanorova lead. Inini vanondipawo bass kuti ridzawo bass iri waketa. Ndomuitiro watinoita kuti pavanenge vakasunungwa, song yavanenge vakasunungwa kuridza lead, vanondipa gitari rebass kuti ridza gitari rebass. Ndokuridza kwandoita bass kwaBashero. Yes, asi masongo ariko andakaita bass kwaBashero akafanira Kudzima Moto, Kudzima Moto, Murume Kana Wafunga Kuroora, ndairidza bass ipapo, na inonzi chii, Muronda Tsimba. Ariko masongo andakaridza bass kwaBashero anogona kukwana kana, I think, kana four, kana Kuchenjere Ndingakutorerwa, ndairidza bass kwaBashero vachiridza lead. Yes, vakana zvakanaka zvakadaro. Ndini ndakaplaya, ndo yaiva first album yangu kumberi kwazvo.